Tinokudokesa emabuja tauya ano dzanyasi nhau zuva rogumino nanhatu mwedzi uno wakurume. Herbert Gomba kwaiyasiwa pokare ari mujere nyasi nokuti mutongi Stanford Mbanje ari beureketa kuti ari kupuwa bhero chere kana kuti ari kupuwa ba kwai achagobenuka mangwana ngumasikati nguva dzopiri dzomasikati kuti agorekete kuti achamupa bhero chere kana kuti achareka kumupa iri zvakatoita kuoma zvihe nokuti zvichapera rini zvakadandi. Wachamisa nyasi waita zvinogara zvakadando apo waenda kuumba kwamwe mbuya wagozikana kuti mbuya chihera awo wagoreketa mugore 2018 kuti ndafotera chamisa wakaita vhidhiyo yatikatekeshera nyika yese kuita kutekaira chaiko vanhu vese vachindoseka kuti mbuya iyi yaita kushingaidi wawasiyira masofa pabodzipo wakawasiyirapo zvokudya zvakawanda wanda. Aidi mbuya wa waita kufara waita kuratidza mufaro chaiwo muvhidhiyo taboda taona wari kupuwa zvawapuwazvo. Mapurisa hwendo huno aita kunyara wabva wandoti rariyo ccc yokwamutare akwairi kuenderera mberi kwaimusoo mugoira munhu wese anenge aripo pamutarepo ari kuita kupemberera nokufara ataringira kuti tigoona kuti zvichaenderera mberi chere zviri bekuvhiringidziwa kana kuti zvinenge zvakavhiringidzika tichakunyepai zvinenge zvabudikazvo. Nyasi mapurisa aenda kuparadza vanhu vanga vari kuita zvokuratidzira wari wafunzi wari pasipo sangano rozinasu wafunziwa wari kurwadziwa kuti pauzetipo kwaita kukwidziwa mari dzokubhadhara dzochikoro dzo aidi zviri kuita kuhwadza zvakaita kunyangariwa zvakaita kuoma asi toramba tichindofunga kuti mapurisa aya anoita kuchinja. Ipapa pakwasungiwa unosvika gumi magweta anoita kodzero dzavanhu akatomira kutoti waone kuti wawatakanura chere kana kuti wapuwa bhero asi pari zvino panga pari bechaitika. Kuuya kwosarudzo dzogore rinouya dzim aidi kwaita kuvhundunura zvizhinji nyasi kwaburikawo rimwe bato itsva kwaira gonzi rinonzi Zimbabwe United Zimbabwe Alliance riri kutungamirwa naElizabeth Valerio uyo aenda koparura nyasi maparuriro agoita agoita zviya zvaigoreketiwa nevazhinji kuti kwaiko hokonai masiya chamisa achiita zvokuisa usu hwache pa mufananidzo wobato noruvara rweyero rwom nyasi iro United Zimbabwe Alliance yaburikawo pokare yakaisawo ruvara rweyero pabodzipo yakaisa pikicha yaiye Elizabeth yo aidi mohamatoona kutoti ipapapa kunogona kutotarisiwa wazhinji pakaereka kuita kungwara idi wakatonge wafunga wakuruwo ccc wo. Kwaino mukuruwo boka romakurukota akanga asiwa akabisiwa pachigaro mupetro trade nagurukota soda zhemu kwaiiye soda zhemu ndiye munhu akatenga ari kuita zvokunokora muhomwe yokambani aidi paribe kuzikana kuti zvichatekaira sei kwai mari yaagonokorayo inosvika mamiriyoni zana nemakumi mairi omari yokuamerica tichagoringa tichigoziva kuti chokwadi inomanyepo ndozvipi tenge tichikunyepa ipo zvinenge zvabudika. Nyasi kuinsiza kwaita madzonzoni chaiwo anohwadza kwaburika nyaya yekuti vamwe vana tsano vairi wakanyura mumugodhi muhwango wari kuenda kuoda kunyurura mbudzi yavo yange yawira imomo aidi kwai mbudzi iyo ndo yakatanga kuchurikamo iwo wachibva wateerawo mubodzi mubodzi wachida kuedza kuinyurura kuti waburike nayo kwai mugodhi iyo wakanyanya kudzikira zvokutoita mamita anosvika makumi mairi nomatatu idi zvaita kuhwadza idi toti mhuri dzavo dzinyaradziwe nayawe iyo mweya yavo izororewo murugare ipapa mugodhiyo kureva kutoti uchatosenzeka ba nokutoti waakutofanira kuti upfikiwe nomadzonzoni akadari aringa aitika temba nyati namabuto sivanda ndo wairi wagwarashiwa munhau iyi.
Utongi hwochibhakira hwakaita kunyangariwa mabi angu kureketa kuno kwaiwa koti womuZimbabwe wari kuda kuti wapuwa matsamba okuti wari kuita basa zvakanaka pabodzipo nokupiwa masetifiketi yavo kwaiwa akufanira kubhadhara mari dzinoita mari yokuAmerica madhora mazana matatu chaiwo ipapa zviri kutohwadza kwai mari yakakwidziwa kubva pamadhora okuAmerica zana nemakumi mashanu idi zvakaita kuoma wari kuda baa kuti vanhu vavaende asi kuziva iko ndinoita vanhu avachatotengesa kana nozvokudya zvavo kuti vakone kuita izvozvi vaone kuburika vachienda iko vanofanira kuti vaende kwavari kuda kuenda kotambirisiwawo mari dzine nani kwai bazi rozvofundo yevapwere ragomisa wana murayiridzi wanosvika chiuru chibodzi nomazana mashanu pabodzi pono vakuru vezvikoro wanosvika makumi mashanu kwai vanhu vavagomisiwa basa nonyaya yokuti vanga vari bekuenda kubasa pakareketiwa kuti vanhu vese vabenhuke kuenda kubasa idi pakaita kuoma ipapawo kupokare mudare weparamende yemareketi wava kuti kwaima wana murayiridzi ndo vamwe wavanhu vari kuenda kofundisiwa makosi oredhikirosi vaye ari kuita kuti vanhu vaende kubritain nyore nyore chimbi chimbi aidi ukaona murayiridzi asiya choko achienda koita zvokuti achengeta neno chembereno zvakadando aidi paita kunyangariwa dai vakuru vehurumende waino njere waiitawo kuti zvinhu zviite zviri nani munyaya hwadza vamwe vazhinji kwai matombo akagadzana okunjerere kwai agoita kudambuka dambuka mamwe acho akabva adonhera pasi zvokutoti paribe akoziva kuti chii wanoita zvosainzi wandoti aiwa paribe chinhu chiripo nokutoti matombo yaagara anga achandoita izvozvo nokutoti ndozvaanofanira kuita nokutekaira kwenguva tiringedzo pasi rese muSouth Africa America yagoti iyo yakabatana neSouth Africa kuti ibate varume vana vaibhadhara matororo oisis id yeno kuti wakavabata sei tiripo kunyepiwa asi toti zvisvinhu kana zvakadando Chad yaendesa aimbova mukuru wapanduki wokucentral African Republic kuicc aendesiwa kuti aende ko kureketa nozvomhosva dzaari kupomerwadzo tichagoringa kuti zvinenge zvichidini tichigokunyepai kwai kunigeria makwiriro zvinhu munyika akwira kuenda pazvikamu gumi noshanu kubva muzana idi pakaita kunyangariwa ipapa kwai nokumapfutawo dzimotika ya ndo mamwe aakukonzeresa kuti zvirambe kuita zvizvinhu Japan kwai yagorohwa nokundengendeka kwenyika kwakanyanyitsa uko kwasvika pachiyero chochinomwe pachiyero chokundengendeka kwenyika kwai guta guru rotokyo pabodzi pono kuya kwakamboita kufukushima ndokunhu kwagwarashiwa nonhau iyi toimba kuti vazhinji vachatadza kupfa pabodzi po kunoreka kugoita tsunami iya yakagoitika makore aye dzomutambo anonzi Dani Medvedev kwai agonzi achagorega kutambisiwa kuWimbledon kumutambo nokutoti kana ari bekureketa kuti Putin ari kuita zvakanyangaritsa vanobva vamurambidza kupinda aidi pakaita kunyangarirwa chaiko tinoemba kuti vachaita kuti zvireke kugumunyangarirawo iye nomuri yache Djokovic kwaya kugobvumiwa kutamba kumutambo weParis nokutoti ipapa kuchiribe zvigazvo chivere chodziwa mupengo aidi zvavo wabi yedu kweduno tichakandosungiwa kureta kusungiriwa chaiko zviri kuita kuhwadza chikwata choManchester United chakakubiwa nozuro chibodzi kwanya zvikabva zvaita kuti chibudike kumutambo wachanga chiri aidi zvinoita kuramba zvinoita kunaya chaiko kuchikwata chimu asi toimba kuti zvichachinjawo makore anoteera ya tiri ipapo zvedu tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.